Mapisira ekuita ka nekushaya shuga mama ka zvimwe zvacho zvamunoita zvokungoisira shuga mupoto. Apa Mwanangu Dhiki. Shuga yakatowandisa mwanangu. Iye zvino shuga mazuva ano iri kudhura. Shuga shoma mama. Haina, haina, haina. Dai matitopere topere. Aiwa, Chana shuga chita- yakatowandisa iyi. Ndikawedzera ipapa shuga ka. Shuga inopa chirwere. Shuga yewaiti Aiwa mama, shuga haidi kudai so. Ndononzi muchire chisina shuga mama. Zvakadai so. Vanangu, ndo shuga yakatonaka mutii. Shuga haifanirwa kuwandisa mutii vanangu. Ndo shuga yakatonaka mutii. Ngatinwei vanangu. Eh, ngatinwei. Ah, muchembere budget. Ah, budget. Ah, budget. Upenyu hwakaoma mazuva ano. Munodziwanza Apa mama. ndichitsvaga Upenyu shuga yacho hwakaoma. nakuti. Norwa zvimaricho kuuya neshuga wobva watinga tisina shuga. Ah, budget. Tonde, maricho api akauya nemari mwanangu iwe? Muchembere musadaro muchembere. Kutikuwadza uku muchembere. ha. Aiwa, ngatinwei zvakadaro. Ona tii yacho shuga yakadai so iyi muchembere. Apa muda kuunzirwa muroora angamwe tii isina shuga yakadai so anocomplaina kana kuti muroora ari kutouya pano. Mukoma ada kuunza muroora pano. Osi kusangana netii dzisina shuga idzi. Ani? Muroora. Muroora upiye? Ah. Rujeko. Yu, yu, yu. Ndiwo masvipiti andiri kuda tombonzwa pano. Kana ari rujeko, handitombodi nezvake. Handidi kumuona pano pamba pangu. Handitomboda minana yakadaro pano pamba pangu ini. Zvatotanga. Iwe unoshaya dzimwe nyaya here dzekuti kana takagara namuchembere unoshaya dzimwe nyaya here dzekutaura namai. Une Sana rujeko rujeko akutadzira chii ndiye achishotesa shuga here mutiyo. Aiwa kainzwa ini kana nditsanangurira muchembere ka. Ndikuedza kuti muchembere vaedze kuziva munhu wacho Aiwa kuti munhu wacho tati kuti anyaya ndeupi shuga iwe muroora wavo. rujeko rujeko anoisa shuga mutii. Aiwa, aiwa. aiwa. Ushaya dzimwe nyaya here dzekuti Zvandataura dhiki ndizvozvo, zvandataura dhiki ndizvozvo. Handidi kutombonzwa nyaya yarujeko Amai, pano. musamutedzere, Handidi kuda kunzwa nyaya yarujeko musamutedzere. pano. Zvandataura ndizvozvo. Ndozvatakataura Zvatopera. zviya zviya muchembere kuti zvarujeko pano haa hazvikodzeri. Hazvikodzeri takataura pachena. Rujeko zvaanongoita Mukoma nharo, mukoma ane nharo ava. hunhu. Ndozotora rujeko ndoita pamba pangu pano. Amai musatedzere Ndinonyarira mwana kupi inini mara ini? Ndinonyarira kupi? Mwana wenyu makuhwa amai. Aiwa, Handizivi kuti makuhwa akanoita handitodi, zvinoita sei. handitodi, handitodi. Handitodi. Ah, Uchiziva nyaya dzekutaura Uye ane nharo. Uchiziva nyaya Mukoma dzekutaura ane nharo ava. Dhiki ane nharo. Vane nharo dzisingatomboiti. Ane nharo dhiki. Kake chingani tichigara pasi nawo tichitaura nyaya yakafanana seiyoyi. Ukatora rujeko unobuda pano pamba pangu unotsvaga kokunogara. Ini handisisiri mai vako zvachose. Chete, Hatimboswe chete. takaonana zvamuchose. Kana Chete. pandinofa usasvike paguva rangu. Usatombosvika. Chiona nyaya dzako. Amai. Usasvike pandinofa. Aiwa. Rujeko amai akamanyanya kutadzirai chiko pakurarama. Hunhu hwake haana hunhu. Haaremekedze vanhu vakuru rujeko kana achifamba munzira. Amai, Mai. munhu anodzidziswa amai kusvika agona zvamunenge muchiita Ah, mai munhu mai. anokudzwa kusvika agona zvamunenge muchiita. Mai munhu anotichwa achiri kumba kwawo. Taura tonde mwanangu. Kumba kwawo zvaanoita rujeko wacho naiye. Kuna tete Kuna vake. mai kana mai vake chaiwo, kana mai vake chaiwo chaiwo. Haite basa. Anowashaudha, Taura hako. anowamirira pachiwanze chaicho. Mai vanotsvera chiwanze iye rujeko aripo Taura hako zvatiri tonde kutaura mwanangu. Ndakazviona Zvatiri kana kutaura ini izvozvi. ndakatozviona. Tonde, Tonde, iwe zvimwe zvacho amene unoda kuedza kuti kupinza pinza nyaya dzako dzisiridzo zvakangofanana iwe pana unondiremekedza here ndiri mukoma wako unondiremekedza saka ucharone kuti haundiremekedza. Raspo Beats. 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 Raspo Beats. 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 Kweya uri kuitei kwena? Ah, rusa ndijairire. Ko chii nhai chii? Ah, zvonda zvinosvota step. Ah, mira ipa. Aiwa, ah, rusa ndijairire shona. Rusa ndijairire. Unoziva kuti izvi ndauya zuva rakadai so, taswani pane zuva, ndakakumirira chete iwewe. Ko chii? Aiwa. Ndendoni maprogram, unoziva kana tati tiri kuonana ka. Time dzachina chengetedza nguva hayi ndakabhoikana. Ndiri kuuya wani. Haiwa, auye ka this time. Itime dzekuuya tasanga tatisangana pako nguva iko isusu. Asi ndandiri mudzandi. Haiwa, haiwa, haiwa. Haiwa, skiri rako rakadzakwa. Wakambozviita futi last time izvozvo. Ndinoona kunga kutondijairira iwe. Sorry, sorry Jim. Haiwa, Sorry. ndakatsamwa. Sorry hako, Jim. Andikazuva. Sha, so ndinomainda Zve two minutes kana. Ndikatodzoka kuda kugeza shuwa. Haiwa, tongogarawo Sure, zve 2 minutes. sure. Sasa ndikabva ndauya Sure. una sa una sa wandidelay una kusvika this time obva waramba wambogara ne 2 minutes. Haiwa, ndezve 2 minutes Aiwa kana shuwa baby. ndidelay ndini hazvizoite mama unozogumbuka. Ah, tota ayi unotaura nawe sha, mumzi wako munhu wantonzwisisa Iye sha. hawatombonzwisisi Aiwa zvakadaro, kana, shuwa, aiwe, hawatombonzwisisi. Aiwa, Aiwa. James, aiwa. Hausadaro. Hawata- Oh baby, ndoskiri racho naye. Sorry, Ndoskiri sorry, racho. sorry, aiwa, Ah. sorry James. Sorry, ndiregerera hako, sorry hazvinzwa. Ah, but baby zvine zvichibowa. Aiwa, kana iwe uchida kugara uchindiona nguva dzese ka, better undiroore zvako tingogare tese kachigara uchingondiona everyday. Baby, ndokuroora but unoona kuti ya yakakufita. Ndokuroora sha, but unoziva pane chiprogram chee chandaikuudza chacha. Pane chigepi chandakasutirwa nabamukuru wangu chekuenda kutonazika. Basa racho hanzi ritoriko. Baby zvikangoisa ndakakupromisa zvese saizvozvozvo. Manje James Zvotobuda po. zvazvinoita ka, ukatemera kutambira kutowana vari nani. Ah, iwe. Na uchatombondiwerenge. Ndatanga kudanana newe nhasi here. Aiwa, zvinoita. Remember kuti pape Wakawanda unozviita remember pape ndakamboenda zvinozviziva. kutauni kana zve 3 makore mangani 3 3 2 years ndakadzoka wani. Ah, but Nhasi ndiri aiwa kuno. kana ndindatochembera kazvizoite. Haiwa kana uchembera nini ndichitochembera usatya baby. Usatya handiti. Usatya. Oiti yako ingatombochera mvura kuti ndimwe. Ah, Mvura ndoona kuchera. Ndogona kucherera. Womboona kuti womboona kuti ndine rudo. Raspo Beats. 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 Ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby, zvandaikuvimbisa zvese handimbokurasisa kwete. Inguva yareba baby, yareba, asi kana ndouya baby, ndouya nemaroses baby, ndouya nemaroses baby, usanyeperwe namo. Ndadakusuwa shomwe. Long time. Ova shomwe. Hey, mutenderera. Hey, baby. Ah baby ka usadaro shomwe. Urova kudaro shomwe. Uzadogara ndichizama ambodza foni yako yakaita sei usiri kuita mazuva. Wandisone 2 days iredza. Handotadza kukusuwanika sha ndichigara. Uzati kana ndichigara magariro andoita so mwoyo mangu soka. Ndiwo amino zvaunondiita shamwari. Mira, mira, mira. Ndine zvandakuigira baby. Mira ndine zvandakuigira. Baby, handizivi kuti wakandiita sei moyo wangu. Tarisa, tarisa. Ona zvandakuitira. Ona, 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 ona baby. Ona, ona, ona baby. Ona. Baby. Ah, baby. Baby, ndinokuda baby. Ndinokuda baby. Ndinokuda mai mwana. Ya, amai ake dai ndanoaudza manje. Amai Diki. Amai Diki. Amai Diki. Amai Diki. Vanhu vari apa vanondiite zvokuita sei kweini? Hapana kana hwani munhu andibhadhara chikwereti changu nyama yemombe iye yandakauraya iya iyaka yese ndakapedza kukweretesa asi hapana kana hwani munhu ambondibhadhara chikwereti. Saka mukutaura kuti Gibson asati aunza mari. Handina kana munhu mumwe chete akandibhadhara chikwereti changu. Ah, Gibson anofanira kuibhadhara mari iyi. Anomukona kujima kwandiri kuita kumayo. Ichokwadi. Kusimbisa nyama ikokwera kwera. Pandiri ndatosimba ipapo zvokuti ndikamubata kana ndikasangana naye nini. Eh. Anzwa kuti abatwa nemurume chete. Musachidondwari mari iyoyo inodzoka iyi. Ichokwadi Tony. Ndototenga imwe mombe nemari iyoyo. Ichokwadi Tony. Eh, ah, musambotya mari. Mire tinzwe. Amai Jackson. Ko chii kuyo? Kuchiko nhai? Chii? Chii? Chii chaindiwi? Kwakanake? Amai Jackson. Eh, Amai Jackson. eh. Chonde. Tonde kuti asi. Chonde. Taura tinzwe. Jackson izvozvi. Eh. Izvozvi. Aite simukoma. Aite simukoma. Ari kurohwa. Rujeko mari anoita aiwana kupi? Dickson. Mai Mazvona. Mai Mazvona. Rujeko. Mai Mazvona. Kana wadakaramba. Angape munhu mari tisina mafuta pamba panapa. Mari manje ndozvaizvo ndaikuudzai musi uyo ndakagara apa mukamona akanga aita chika da ndirova apa kapa ende Dickson Ani muri kumuona manje ndakutoenda ikoko Makuregedza mai vangu, regedza mai vangu. Ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona. Saka mama, Eh. ini handasvika ikoko. Alright. Hembe yotamba tamba dzinhu dzidzi ndikanoti Dickson vanhu vako vanondiuraya Handiti ka. Waita basa mwanangu, waita hako. Aiwa waita hako mwanangu. Icho Musataura kuti ndiita kuudzai. zvakanaka. Aiwa waita hako mwanangu. Waita hako, waita hako mwanangu. Ati Dickson, ndinoda kuroorwa semisha. Manje munenge uchingondinyepera. Baby, nyaya yekurohwa haisi problem shamwari. Ini zvinhu zvitori process. Sha, kana mubereki wangu ka vari kutozviziva. Ende ugona madirwo aunoitwa naamai vangu. Mai vangu vanokuda shamwari. Dai uchimboziva. Mama vangu madiro avanokuita ka nezuro chaichai vaitaura nezvako zvikanzi dai waita kuti muroora wangu achiuya rujeko tikati mama muroora wenyu ari kuuya sha handizivi kuti ukanyatsodyisa mai vangu chii chaicho nekuti madiro vanokuda kudarika inini amai vangu handizivi amai vangu vanokuda bebi kumba kune chimwe chijongwe chimwe chakasvika apa so mama vangu vakagadzira zvikanzi muroora achingosvika izvo ndamubatira chijongwe ichocho zvekuti ndotoziva kuti mutsipa ndewako chete kana mai vauraya huku iyoyo hakuna mwana kuti mutsipa wehuku iyoyo ah bebi ka handizivi kuti amai vangu ka asi ah, kana uchida iwewe ufunga ndikukunyepera ngatiite kuti kupera kwemwedzi unoyu tiwa taita kuti uuye cheko kumba uye soona kuti amai vangu vanokuda zvakaita sei Iwe Dickson, Amai, muri kuita sei tarisai munhu amai ndokuita kwachona here ndokuita kwachona here amai ndokuita kwachona tarisai munhu amai tarisai munhu amai tarisai Baby, ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby, zvandaikuvimbisa zvese handimbokurasisa kwete. Inguva yareba baby, yareba asi kana ndouya baby, ndouya nemaroses baby, ndouya nemaroses baby, usanyeperwe namoses baby, anoti ndakafira josi baby, ndouya nemaroses baby, ndouya nemaroses baby, usanyeperwe namoses baby, anoti ndakafira josi. Sori pandakaenda paya ndina kukuoneka iwe, ndaimhanyira kumbare kunooneka sisina kai jezi rangu rechimbare. Zvaita shamwari apa kana uchida asi kana uchida kukontinue toda kuita zvekutakura munhu achizvitakura zvidhina zvake tichironga kuno because kukandirana idzi dzasa maoko ese dzamhoni dzega dzega aiwa aenda Iyo zvaunoti wanoita ini ndiri mupana kakauri ini ndiri munin'ina kaini zvaunoti wanoita kweni ndozoita sei mai kana wakutanga kucomplain basa richiripo hobho fana sha ini ndaneta plus ndine marwadzo ari munyama dzangu agara ari munyama dzangu apa ndatanga ndabva kumba kunotema huni kuita sei zvese nemabasa ese ndini ndaita imi muchiri wapanaka ndimi chiri kutemwa dzinoti paka saka kana kuti tishande wada kunyanya kukwikwidzana neni eh? Ima kutaura nyaya yekuti marwadzo marwadzo kungoti 2 minutes ipapo makutoti marwadzo marwadzo asi marwadzo ekurohwa kani Hauna nyaya. Because ah, mukoma mukoma kuti chokwadi makandinyadzisa nezuro. Nyaya dzenyu zvayazara zvazara village yese ungonzwa kunzi mukoma wako he mukoma wako Dickson he Dickson he mupano wacho Tonde uyu. Ko ndiye mukomana mukomana nemukoma kurudirwa mvura uko ah munoziva kuti yai ndakanyarwa kumanaka manyarira ndakaita so hanzi maka maka makaonekwa kuri kowa uko mukadirwa mvura mukadidi hanzi namhoms vakakudirai mvura akumana mene muzvifambisa muraini mese musofambika mwa handisi kunoba mukato nezvitase ndiri soba so handigare ndiri soba ine handishande ndiri soba vana zvimwe zvacho haungambozvinzwisisa uchiri mwana mudiki zvese zvekundari kana kundari kuri kuzonzi chichika hazvina kana basa kuone uchimwa doro unoenda unoenda nene here kundari kwacho asi unoda kuti takura face yangu usvika ugadzika po unwa doro zvevanhu vanhu vanotaura zvavanotaura kushaidzwa nyaya kundari kune nyaya dzakawanda dzinofanira kunge dzichitaurwa dzepolitics dzebhora dzichiikoko kundari ndezvekundari zvinofanira kunge zvichitaurwa kwete zvangu life yangu life yangu ndeyangu inofanira kungosiwa yakadaro sha uchakura uchazviona Ah, mukoma tora chokwadi tora chokwadi makandinyadzisa moziva kuti imimi semukoma wangu soka moziva mukatarisa village ino yese ino maonerwo amunoitwa soka munoonekwa semunhu ah, mukoma wako unonzi mukoma wako uyu aiwa mukoma wako ari right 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 but nenyaya iyi manje ai value madonha value mukoma value value hamusisina uremu mukoma uremu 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 asika iwe semufana wangu sha zvakaitika nezuro iri kunyara ndakanyara kana neniwo ndakanyara muchembero akandinyadzisa cha pamberi pebhebhi changu vhiringidza vhiringidza nyatsonditaurira muchembero akazviziva sei kuti inini ndakanga ndinani ndiri kukowa mukoma zvaitika ndezvekuti imi makati mabuda handiti tati gari gari kanguva indaitorwa simbi zvangu hamunoziva ka isusu kana taguta zvedu ka kutisu ana tondeka ndiri pakati pekurwa simbi paipai ndiri katogara mai vakutotaura nyaya dzavo dzezvikwereti chichichi paipai nguva diki diki so ndakanzwa mai Dickson mai Dickson Ndiani? Ah, munhu ari kuna Dickson kwakanaka here ndakatombobvunza kuti pamwe ndimi mauya zvenyu mauya nenyaya dzenyu dzedze ndati mukoma watanga manje ndimukoma ah. Ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby, zvandaikuvimbisa zvese handimbokurasisa kwete inguva yareba baby yareba asi kana ndouya baby ndouya nemaroses baby ndouya nemaroses baby usanyeperwe namoses baby anoti James! ndakafira James! baby ndouya nema James! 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 Ah, ah, ah. Nairu, kwakanaka. Uripo hako James. Manokera rudziko. Nguva ndabva ife ndichikudeedza apa uripo zvako. Mira ndipfeke. Ino uita zvinhu zvinobhowa iwewe. Ndandakarara sha, ndasumbuzo. Ah, manokera kuti adhora mupinda kamba macho maona kadhora ndakatopaza dhora. Asi upinda watojaira kuti nguva yese yandinouya ngoti pinda amba pinda amba mai nhasi handisi kupinda. Amudzi ako boira. Ah, handisi kupinda. Kwakanaka. Chii? Nairu chiko ungangoya kuzonditsamwira panapa. Pinda kamba titaure nyaya yacho. Aiwa handisi kupinda mba handisi kutombopinda kana. Sandozouya zongonditira zvosonditsamwira izvozvo. Handisi kupinda. Kana une nzara ndiri kubika kachingwa apo unoona plus nyama. Handambofambira izvozvo zvechingwa chako be. Ndine tsuro baby yasara. Uzouya tigare pasi ndikutaura zvandafambira. Haini baby ni nyaya dzako. Uya ndikuti zvandafambira asi tomboita Jerry zvekuseka. ma stories. Asi tomboita zvekuseka gara pasi ndikutaura zvandafambira. Haina hangu. Ah, Tateerera baby chindiudza kanyaya dzacho nadzo. Dzauri kuuya kubva waita kuti ngoda usikupaza dhora rangu kudai so. Asi hazvina kumira mushe. Chii futi? Asi udeni mawani ka. Hazvina mawana sikuenda nenhumbu. Nhumbu. Nhumbu yangu. Uchireva kuti last time paipa ndopa Nhai. Pazvandataura uchapindire wani. Ah, unoona kuti chibe nhumbu ka haizi nyaya yekuti inyaya inotoshamisa inototyisa. Chinoshamisa chii James? Handisi kuti ndiri kuramba nhumbu yako nditeerese. Handiti nhumbu yako iyoyo nayo ndatozvinzwisa ndeyangu newe tiri two handiti. Saka haya ndinotofungidzira zvokuti iwe wombodzokera kumba handiti. Kumba hazvichaiti. Aya unodzokera kumba. Inzwa mira ndokutaura. Kana wadzokera kumba handiti then toronga toona kuti tingazvifambise sei. Zvarini? Hatizivi zvana mama vasati vakuzviziva. Ndotomhanyisa mhanyisa tsoro dzacho naipa pakati ipapa zvoti vasati vakutombozviziva. Saka ini zvandakuchiita ka izvezvi ndakutofonera chi bamukuru vangu yandaitaura vekuHarare vaya. Ndikavafonera bamukuru ivavo ndovanondipa way forward asi zvese kumba iyoyo ka ingoita zvinhu zvese zviri normal then totoronga nekukurumidza wogara wauya kuno handiti. Alright, saka ndoenda kumba kwachona kana zviri kuita vatiwo zviri kuita kuti ndiuya sei. Usatye baby ini funza ndingakurasise. Hazviiti. Ah usatye chisekerera kani. Aka. Ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby, zvandaikuvimbisa zvese handimbokurasisa kwete. Inguva yareba baby, yareba. Batai fo baba pasina kuseka seka kana kuti. Aiwa, aiwa, two wazomuona kupi iwe? Ungwana two, ungwana two. Batai fo. Aiwa, hazvibudi. Hazvibudi. Batai fo, batai fo. Aiwa, hazvibudi, hazvibudi. Hatina no time, no time to waste. Ah, chamari, matambiro ako aya ini handina anowanzofarira, mafarira farira bani. Cheubenzi Aiwa, mukoma Dixon. Takataura tikati Aiwa, ndakada kukomera aiwa, kora zina aiwa, basa aiwa, cheubenzi. aiwa. Ndikuna ngatambe iri njuga. Ngatite zvenjuga. Ah, Tibheje njuga. zvazvekubirira. Tonde mwanangu. Iwe mama. Kwandeka ndinobvunza chikwereti changu. Mwana wangu chikwereti? Eh. Tikuenda kupi manje apa? Kwamiri chekozvo. Eh, zvika kana kuri kwamejeko. Eh. Kwamejeko ati. Atei mwanangu. No, mari yedu iyo ndakagara ndatenga mombe iyi. Eh, Mari yedu kutenga budget. mombe. Wazaa zvikwereti Kongo zvacho matito nandi zvanyanyisa ikati kwazvo. unobvunza chikwereti na mama. Watanga mari. Imi, zvimwe zvinoda kusiyana. Atei, atei Tonde. Dzoka dzoka. Unotokoda kutedzera muchembere ka. Tonde hanzi ndonzwisisa Tonde unoronga zvinoita uye atomboronga zvinoita zvaanoronga zvine musango pocho handei handei Tonde. Ndopa patisirwa tisina shuga. Siyana nadiki. Ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby, zvandaikuvimbisa zvese handimbokurasi. Wadyei naiwe? Naiwe, wadyeiko? Waiteiko naiwe? Wadye chiiko? Wadyei naiwe? Waita sei? Wadyeiko? Gogogoi pano. Pane vanhu here panapa? Ndosvika munhu wechikwereti anotiza. Anototiza munhu wechikwereti. Gogoi pano. Gogoi. Pane vanhu here panapa? Mune vanhu here paumu? Ehoi. Action, animo. Action, action unoda mari. Kumaswera sei neasikana? Ndaswera hangu maswera sei? Ndaswera. Musashandise henyu kunoona ndasvika panapa. Ndainga chikwereti changu. Apo pari zvino handina sawiri. Handina ndokunyeperai. Handina kana sendi. Aiwa kasikana, mwedzi mingani musingandibhadharewo kamari yangu yechikwereti asikana. Tarisai Tonde uyu ndinomupeiko nhai asikana. Apo zvakatondiomera sawiri handokunyeperai zvenyu. Handitomborina kana sendi kana zvibuda zvaro asikana. Asikana akaipa. Asi asikana mimi hora zvemari ndazvinzwa hangu. Ndazvigamuchira mari yenyu ndoita sei ndokupai. Asi si munhu mukuru zvakanakawo here zvamakaita mwana wangu nezuro. Makamwaya mwana wangu mvura akadzoka asina mvura. Kumwaya mwana wangu mvura kumaziso chaiwo. Neasikana. Mwana. Mwana wenyu upi? Mwana wangu chaiye asikana kumwaya mvura asikana kuita hure Asikana mune mwana imi. Munozvara imi. Ngomo hako iwe. Hainobokwana takanyura ndakati 50 dollars 50 dollars ndakataura paya haa ndizvozvo hako asi ndomuziva kuti kwasara 25 dollars yangu handizoti uchazondipawo rini Aiwa ndokutsvagira yasawira maita basa. Eya because mari iyo ndiri kuida. Aiwa maita basa. Ukadzoka futi hazvizomire munhu. Aiwa maita basa chikomana. Maita basa nokuteererawo kwenyu. Hazvizomire munhu. Ndoita sikana ka. Eh. Hande ndikuperekedze asikana. Hande. Hande. Ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby, zvandaikuvimbisa zvese handimbokurasisa kwete. Inguva yareba baby, yareba, asi kana ndouya baby, ndouya nemaroses baby, ndouya nemaroses baby. Ya, hazvo nhasi masitsi acho anenge akati wandei zvekuti ei pakatoitwa nhasi. Kunzwa nyama dzese kudaira simbi izvozvo. Ya, dai. Gore rino ka panokwara munhu chete apa. Unongoti gore rino pachakuwara munhu ani wacho uri kutaura wakananga naye? Kuenda mhani ndiri kutaura imimi here? Ini munhu ndiri munhu ari kuzvurira hake gym yake zvake achitaura zvake nyaya dzake. Kuwana uchiti gore rino kwano pachakuwara munhu asi kureva amai vako? Aiwa, aiwa, nditaure zvaamai. Amai ndivo kuti vachakuwara? Ndikajimira amai here? Kona idiki. Ko muri kungoti amai amai panapa chii ndapopinda papi panyaya dzenyu pana mungoti amai amai. Mubvunzei. Tembere, garai pasi titaure. Mubvunzei. Ndapinda papi panyaya dzenyu. Garai pasi titaure. Mai, hapana nyaya hombe iri kunetsa. Nyaya iripo inyaya diki diki. Eya mai, ngatimbonyatsotitaura. Tinogara tiri vangani pamba panapa? Tikasi vatatu zve. Tiri three. Inini nemi neyanga. Right. Yanga ari kutaura kuti ari kutaura zvaari kuita, hameno zvaari kuitawo zvake. Ari kuchimo chimo kuita zvinhu zvake zvaari kuita. Hatizvizivi kuti ndezvinonzi chii. Right. Ndipo paari kutaura kuti pano pamba pachachema munhu. Saka tinoda kuziva kuti akanangana nani pano pamba. Nekuti ndikamutarisa mudiki kwandiri handisi kuziva kuti ari kuedza kundigadzirira zvipi pano pamba kana kuti imi mune zvamunombotaura here naye mukomana uyu pamaererano nekuti kana kuti inini hameno handichaziva handichazvinzwisise pano pamba kuti chii chiri kuitika ini. Tonde ari kuzvijimirawo hake. Haana kumbonangana nemunhu kuti uchachema ndiwe here. Right. Handichizviziva amai kuti imimi naTonde mune rimwe chete. Ko nhaiwe, ko zvautenge uri kuchema wani? Asi pane zviri kukushungurudza mwoyo mako? Amai, pane nyaya iri kundinetsa. Zvikuitika ndezvekuti ndikasangana naamai vaDickson nguva dzese, vanenge vachingondiudza kuti ndiri mwana wekunhonga. Kana musi uya uya pawakauya paipa vachipinza chikwereti, ndakanzwa paipa vachipopotedzana neni, ndakanzwa vakutaura vachiti zvoni mune mwana here, munobereka here? Ende mabva mamhanya mumba muchiedza kuvanyararidza kuti vanyarare kutaura, muchibva mamhanya muchibva manotora mari. Ndiri mwana wenyu chaiye here nhai mama? Nhaiwe, pfungwa dzako idzi dziri kushanda mushe mushe. Uri mwana wangu, ndakakurera kusvika pauri ipapa. Ndokuti nhasi hausi mwana wangu pakuita sei? Ndakakuchengeta, uri mwana wangu wandakatotakurira 9 months. Ndakakukudza kusvika pauri papa nhasi uno wakura kudai. Pfungwa idzodzo wadzowana kupi? Wazvitora kupi izvozvo? Zvauri kuchema uchishungurudza mukati memwoyo wako. Mama, Nyaya iri kundibata zvisingaiti. Iri kundirwadza zvakangooma mama kungoudzwa nevamwe vanhu uri mwana wekunhonga, uri mwana wekunhonga nguva dzese. Ende zvinorwadza but Mwari ndiwo anoziva. Tsve kufunga nhumbu yauinayo iyi uchisura kufunga zvinhu zvisina nebasa. Pamiri baba ndepani? Busy kufunga zvisina nebasa kutadza kufunga zveupenyu hwako. Wakaita sei mukadzi mukuru usinganyare iwe? Undiudze muridzi wenhumbu iwe undiudze. Hapagarike pano. Ndati ndiudze muridzi wenhumbu iyi. Ndiye James. Watii? Ndati ndiye James. Aiwe taurisa mhani iwe. Ndiye James. Maiwe, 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 nhai Mwari, Mwari wa waIsaka, Mwari waGoriati wedu, ndozviudza ani izvini? Eh? Nhaiwe unomitiswa naJames anokupei anokuchengetera pai? Akandivimbisa mama akati anondichengeta. Ibvapa izvozvi takura mabhegi ako uende kwaJames wako iyeyo. Akati zvona ada kutanga afonera bamukuru wake ozouya onditora. Oh, hona matsotsi aya waitadza kumitiswa naDickson kumba kwavo kuno upfumi. Izvozvi rongedza zvinhu zvako uende. Mastatement eda kukutiza ini handikwanisi kuchengeta nhumbu yako pano pamba pangu. Right mama. Nda Maiwe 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 zvangu ini. Ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby, zvandaikuvimbisa zvese handimbokurasisa kwete. Inguva yareba baby, yareba, asi kana ndouya baby, ndouya nemaroses. Ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby, zvandaikuvimbisa zvese handimbokurasisa kwete. Inguva yareba baby, yareba, asi kana ndouya baby, ndouya nemaroses. Kurepa mwana wako here, kudzimbirira mwana wako, kufemeruka pamwana. Tika mwana, tika, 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 tika mwana. Ayesikani bamini. Yes, kana uri Ndiri right. Ah, ndiri nani hameno uri sei? Aiwa ndiri right kusemba. Aiwa kumba kwedu kuri right hameno kwenyu uko. Aiwa kwedu kuri right. Naiwa. Eh. Right. Yo kwakanaka here ko wakatakura bhegi uko wananga kupi wewe? Tomboita pamusoro apo pandatumwa namama. Oh. Alright. Hazvaita zvakanaka nhasi ndakuona. Ndachikutsvaga pese apa zvangu apa pamazuva ese aya. Unotsvaga? Ndofunga wachinzvenga nzvenga ndoziva. Ndoziva. Sarambe. Mwanake. Sarambe. Funga wachinzvenga. Right, kwakanaka kwakanaka mchana in fact. Because mukoma zvawakuita kumba uku nekuda kwako iwewe wakuparadzanisa isusu namuchembere manje nekuda kwamukoma. Kuendawo futi. Right, mukoma wakuita ruoko. Ndonyaya yandikutaura panapa. Mukoma wakuita ruoko. Mukoma wakutora tora. Tora tora chii futi? Mari. Mari? Because amai vari kutaura kuti vakakuona imimi pama makagara mame netusipo twaturipo pasaidi twamafuta futa twekuzora chichichichichi isu kumba kutizora cooking oil ziva kuti mukuzvifambisa sei. Hapana chamurumboziva ivo muchembera uri kutaura kuti mamune mafuta anga ari pamakumbo penyu ipapa yapa here nesipo dzechirungu idzo dzichikwa idzi dzenyu idzo saka chii chikunatsoitika mukoma iwe uri kuya nemari wachitoiwana ku Zvitori zvitsva izvi. Zvitsva? Rujeko. Rujeko. Iyi nyaya haina kutanga nhasi. Nyaya yekuti zvinge zvichifamba zvakadai so zvakadai so izvi haina kutanga nhasi. Ai panyaya iyi handina chandinoimboziva ine ndira ndiende because ndiri kumhanya Aiwa kuenda ungangoenda kuenda handisi kuti mira panapa because hauna kuinga inini hakunda ugara uchienda. Kuenda ugara uchienda but ndingokuonesa zvangu kuonesa 1 2 3 kuti usati tipesane kumba uku because zvichaitika ka mukoma wewe ndichazopedzisira ndazokona wazonzwa kuti tarwisana kana ndazomurova nekuda kwekuti muchembere haachagarisika panzvimbo nyaya yekubirwa birwa zvinhu zvake zvinhu zvake hazvisi kufamira mushe mushe. Saka makuenda? Ah, alright but mukomana uyu next time akauya nezvinhu zvaanenge ainazvo ikoko uko rambai. Tati enda unodzorera kana watora zvinhu zvewaridzi enda unodzorera. Because muchembere achazopedzera auya kumba kwenyu ikoko achipopota. Mazvinzwa here? Ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby, zvandaikuvimbisa zvese handimbokurasisa. Ah, ndiwo dzako ndakuona kana ndikati mazambeni aya ana ambuya kutengesa hembe dzomubhero chichiva ndatopoka ndikawane pamwe trouser wani rangu ari kutenga ndiwo dzako wafunga kupi James eh James ndambomuona masikati ndamuona masikati pa bus station apo ari paratidza kuti munhu ari pa run run ada kumhanya mhanya kwakuda kuenda Kumhanya? eh atomisa ma lift ah ndataura naye akatoti ndabaya ndaenda kuHarare handidzoke futi ikoko Kuenda? eh kuHarare atoenda kwapasi eh asangana nechikwereti naye Hachikwereti kuita sei kwe? Eka Ndinoda kuziva kuti ndikubvunza James apo. aenda kupi nguva James ipo. ndati arova pasi wamaracha kuenda Harare chaiyo Harare? mutown eh pasisina chatombomira ah kuenda ah ya inga promise yakawirirana munhu kutotiza kwaita manje waenda wawacha vari kubva takadana vanhu vakuru ndava panhu vechidiki Ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby. James! Ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby, ndichauya ndokuona baby, zvandaikuvimbisa zvese handimbokurasisa kwete. Inguva yareba baby, yareba asi kana ndouya baby, ndouya nemaroses baby, ndouya nemaroses baby, usanyeperwe naMoses baby, anoti ndakafira Josi baby, ndouya nemaroses baby, ndouya nemaroses baby, usanyeperwe naMoses baby, anoti ndakafira Josi. Sorry, pandakaenda paya ndina kukuoneka iwe, ndaimhanyira kumbare. Unaiwe nhasi kutsvaga tese apa wakatogara hako munomu kuzenge ukuchema uri kuchemeiko? Handisi kuchema wei mama. Ko wagarirei mune utsi macho? Uri kutsvageiko? Rujeko, Rujeko, chimbonyanya kudya mwoyo wako chii naiwe? Ah, hapana mama, usingati zvangooma. Rujeko, ndakambokuudza mukomana itsotsi wona akutiza. Ndopinda bhizi kuchengeta nhumbu yako here Rujeko? Ah, amai, zvangoitika zvakaitika kudhara. Hayi bvapa. Ndoti ndidii? Zvakaitika zvakaitika zvipi papa choona nhasi pawasvika manje. Ndoti ndiite seko, ndoti ndizviuraye here? Zviuraye, havana basa newe. Kana ukazviuraya tongokuviga uko. Asi nhai Rujeko, wakauya uchindiudza iwe kuti wakadirwa mvura naamai Dickson. Asi Dickson wanga usingadanani naye here mwana wangu? Saka nhai Rujeko, wakazosarudza sei mwana wangu kuti nhumbu muridzi wayo ndiJames uchitadza kuenda kwana Dickson? Ah mama, ndaona kuti amai vaDickson havandifariri. Saka ndikaona kuti better ndiende hangu kuna James. Kutaura chokwadi chaicho pamberi paMwari kamama, pamuviri pandinapo ndepaDickson. Unopenga maiwe maiwe maiwe, unofunga here mwana iwe? Wakakwana mushe mushe. Ini ndonzi chihera ini, simuka tiende, urongedze zvako tiende kwana Tonde ikoko. Dickson kwana Tonde. Ndiye akakupa nhumbi. Rongedza zvinhu zvako tiende Rujeko, simuka tiende ikoko. Vanonondiona ikoko nhasi ndonzi chihera ini. Handei famba tiende uko. Famba kurongedza zvinhu zvako. Ndinonyarira papi Rujeko inini? Hapana kuona nhai Rujeko. Eh? Ina hana unotokwana uri benzi.